yoka wangozonyeroka nekuzvinzwira kamusic kuti zviri kufamba sei sei zvirongwa zvachine chakamira sei sei Malaysia. Attempt number 16 apa garaka Gibson Tom ane chimbo chinonzi anotibvisa munzira. Satani aripo kutisausa, Satani aripo kutisausa, ane mano kutisausa, ane mano kutisausa. Ndiye kanonzi Gibson Tom ane chimbo chake chinonzi anotibvisa munzira ari kagara zvakare pano pa 16 ka this week pano pa Kunashe Gospel Top 20. Unongozvinzwira wega kuti pane variety usaore moyo chinga kuna mata. Down to number 15 apa garika Leni Mwandirosa ane chimbo chinonzi shinga kuna mata. Chinga kuna mata asi Mwari vanokuyamura. Chinga kuna mata usaore moyo chinga kuna mata zvingarwadza. Chinga kuna mata zvingaoma. Chinga kuna mata asi Mwari vanokuyamura. Upenyu hwacho hungarema kubata icho nechocho zviri kurwadza. Kufamba munzira netsaona zhinji dhuma asi Mwari vanokuyamura. Upenyu hwacho hungarema kubata icho nechocho zviri kurwadza. Kufamba munzira netsaona zhinji dhuma asi Mwari vanokuyamura. Usapererwe. Ndiko chikomana chinonzi Leni Mwandirosa chiripo zvoti pachimane uringozwira kamusambo kacho kauti kakaita unga idzo dzedzi mazuva ano dzinonzi amapiano ameno house unongozvinzwira so. Achirongwa Kunashe Gospel Top 20 atidzori timbo nekuti mutiro wabata kuso. Down to number 14 apa garika Lindi wechari chimba nechimbo chinonzi batsira mweya wangu. Petitino anini ndakakubatisa zvakanaka sei. Sitting on number 14 Lindi wechari chimba with a song called Batsira Mweya Wangu. Down to number 13 apa garika Nyasha Murapa anga nechimbo chake chinonzi Tendeuka asi ndazobatoka kanonzi Sungana. Ndichakuratidza ndichakuita ruzirukuru pamusoro pazvo ndichakuropafadza ndichakudza zita rako uropafadzewo vamwe pamusoro pazvo ndichakuropafadza ndichakudza zita rako uropafadzewo vamwe. Ndichachichiratidzo chesungano isungano yaMwari naAbhurahama. Nyasha Murapa anga nechimbo chinonzi Tendeuka akagara zvakare pa number 13 this week on Kunashe Gospel Top 20 kumakomoyo kumadhumbe kumagogoya ndiko kunokwatiri so izvi zvikakunika cool breeze weather karongozvitonhorera so ameno kwauri kwakamira sei sei. Takura wega mtoro wako. Down to number 12 apa garika Elder Kade nechimbo chinonzi Mutoro. Takura wega mtoro wako, potosenga wega mtoro wako. Hazvina mosha wakakura seiko, hazvina mosha unorema sei. Hazvina mosha wakakura seiko, hazvina mosha unorema sei. Nzou hairemerwe nenyanga dzayo. Takura wega mtoro wako.
kwa eldakadi waripo zvawo pajoni wako takura we nechimbo chinonzi mutoro sitting on number 12 this week pakunashe gospel top 20 ndipo pano patiri panapa. Saka usarwadziwe kungoshare this link kuti vamwe vaonewo nekungozvinzwira so maziziya nyaya dzacho. Down to number 11 apa garaka adenzi dewa nechimbo chinonzi mumwe mukadzi wekuti tikupe imbi aripo zvake pazvishawani tipeiwo mumwe mukana Jehovha wekuti tikupe imbiri mumwe mukana zvekare Mwari we wekuti tikupe imbiri mumwe mukana Mwari wenyasa we wekuti tikupe imbiri mumwe mukana zveJehovha wekuti tikupe imbiri mumwe mukana Mwari wenyasa wekuti tikupe imbiri itsika mwanatsika uri kungozinzwira mukana wekuti panenge chirwoma chaifi papapa ndiyeka adenzi day wane chimbo chinonzi mumwe mukana sitting on number 11 this week. zverudzivo zvinopera nekutsanya zverudzivo zvinopera nekunyengetera zverudzivo zvinopera nekutsanya zverudzivo zvinopera nekunyengetera. ndibatsirei mufundisi wangu ndiamureiyo Simba Isaac murume wangu anogara ari parodi uri kuda nhamba dzekunza nziyo unongotarisa down below your screen unoona nhamba dziripo ipapapa +263 773 350 310 anogara ari ndo pemunosubmita music yenyu papapa. zvinopera nekutsanya chomzi washe zvakamira 11 nyengetera zverudzivo zvinopera nekutsanya zverudzivo zvinopera nekunyengetera. ndio kasawo Mr. George Net nechimbo chawo wanga nechimbo chawo chinonzi aripo sitting on number 10 mweya yemadzinza ndazobata wakachiri padhuze nekuti ndofunga sawo Mr. wasati wasubmita music yawo sezvo wandofunga wakachinja kamanzi papapa mazuva manje nyaya dzacho mafambiro dzinenge dzichiita. Down to number 9 atisi kumbodzora tsvimbo naye Mwari tinzwewo naye Mwari tinzwewo apa garaka minister Yvonne Kurwaisi featuring Pastor Gukuda nechimbo chinonzi tinzwe hiyo naye Mwari tinzwewo naye Mwari tinzwewo naye Mwari tinzwewo naye Baba naye Mwari tinzwewo naye Mwari tinzwewo naye Mwari tinzwewo naye Baba hanzi naye Mwari tinzwe hiyo ini nifanika nhasi ka nhasi Mwari ndinzwe iwo so pane umwe muimbi akandinyima madomasi apa une purazi remadomasi ondinyima madomasi $1 muimbi yeyuyu ndomutaura here kuimba kwa Minister Yvonne Kurwaisimba nechimbo chinonzi tinzwe iwo featuring Pastor Gukuta sitting on number 9 this week. Down to number 8 in case you're just joining us also kuziva kuti zviri kufamba sei chiko chiri kuitika panapa arega ndikutipi kuti wasvika pane chirongwa chinonzi Kunashe gospel top 20 chirongwa chiri open to every gospel artist
Down to number 8 apa garaka Dumisani Mangena nechimwe chinonzi My Redeemer. My Redeemer, my Redeemer, my Redeemer. Redeemer from the sins of the fathers. Redeemer from the sins of the moment. Redeemer from the sins of the fathers. Pastor Choms ihanzvadzi yenyu inonyima madomasi ima muchitaura naye chinguva chapera. Redeeming from the evil in the land. Redeeming from the evil in the water. Ndiye kaDumisani Mangena nechimwe chinonzi My Redeemer sitting on number 8 ka this week. Ndo mafambiro zviri kuita ka. Down to number 7 apa gara Pastor Choms munhu waMwari. Maizviziva kuti Pastor Choms vanogara kuJoni kumuzanzi kumadheudheu. Ndichataura hangu nzvimbo yacho nekuti vanozongwa nematsotsi. Ava nechimbo chavo chinonzi Dai Wainzwa. Hama yangu wewe wanamata uchiri mupenyu, usazoda kunamata nekuti warwara kana utopinda munjodzi. Kuimba kwa Pastor Choms wari pazowo pa number 7 ndopo wakagara kunatsa kugara chaiko bati tende chaiko akati mondidi pano pa number 7. Down to number 6 apa garaka Olivia Manyamba nechimbo chinonzi Munamato wevana veZimbabwe. Olivia Manyamba nechimbo chinonzi Munamato wevana veZimbabwe. Ari zvake kapa number 6 this week pa Kunashe Gospel Top 20 ndo pamwiri panapa ndo chirongwa chenyu chirongwa chavanhu umhlakazo wabantu. Mwana wandakarera Down to number 5 ashinga kwenda kunganga kundotora icho chikwambo kuti nini apa garaka Pastor Guguda nechimwe chinonzi Zvawaida Zvakakona. Iwewe Zvawaida Zvakakona kuninyima madomasi zvakakona ndakazomatenga kumweni. Icho chikwambo kuti nini ndifendirirombe iwere Peter wandakarera ungashinga kwenda kunanga kundotora icho chikwambo kuti nini ndifendirirombe. Hanzi wewe uneshuwa here konditorera chikwambo inini kundiendera kung'anga kundinokora tsoka kuti ndisabudirire unonyeva nyara. Chikwambo chako icho chakakonewa Zvawaida iwewe zvakakona. Kuimba
kuimba kwa Pastor Gugu. As I have said before, kana chizoda full song yemhanzini nechirwa panapa unongoenda pa YouTube wongotaipa zita rine ndataura remuimbi nechimbo chacho zvakakona I hope unoziwana ipapapo zvakakona zvawaidai tichifambira nacho kachirongwa mberi tichinzwa kuti ndiani nani angarika mumakwikwi echirongwa chekunashe gospel top 20 right down number 4 pachiriketizwa kuti pambakamira sei Baba manidana haleluya dogo renyu ndarinzwa mwari wangu ndouya ndichimanya chandada mwana tenzi mwari wangu ndouya ndichimanya ndinouya ndichimanya mwari wangu ndouya ndichimanya ndinouya ndichimanya baba vangu ndouya ndichimanya baba ndinouya ndichimanya ndinouya ndichimanya baba ndinouya ndichimanya ndinouya ndichimanya samwari tondiramba panyika ndinouya ndichimanya veukama vondiramba panyika ndinouya ndichimanya temesai nzira dzangu baba nyika ino ine minzwana temesai nzira amai vana mafi zviro zvacho ihakacho ndichimanya baba kuimbaka kwa Minister Albert Nemachena ane chimwe chinonzi ndinouya ndichimanya sitting on number 4 this week warineka 111 votes wari pazuva pajoni maizviziva here futi kuti vanogara kumadheodheo kumasabhabha ndichatomboyawo joniko kozanhu ari kuenda ikoko kungondogara kumadheodheo chetera komana we Mosimutsa marombe mofambisa nzire Mosimutsa marombe mofambisa nzire Ayeye mwari baba mune rudo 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 Mosimutsa marombe mofambisa nzire Mosimutsa marombe mofambisa nzire down to number 3 Ayeye mwari baba mune rudo Ayeye mwari baba mune rudo Ayeye mwari baba mune rudo Ayeye mwari baba ndichingoti kamakorokoto makorokoto negorokoto nedzigorokoto uyezve zvemakorokoto marombe kuna tsitimeredzi nechimbo chinonzi munosimutsa marombe sitting on number 3 this week makorokoto amushope congratulations moyo murefu moyo munyoro ihuchezi nunezi zvese nenyadesi bababa manyawi harusi kutsi haruna manyawi makorokoto kuna tsitimeredzi sitting on number 3 this week Ayeye mwari baba mune rudo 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 Mosimutsa marombe mofambisa nzire Mosimutsa marombe mofambisa nzire Ndonotengesa pfuma ndipe mwari kuvarumba Ndononasi kuti namatarudo Mosimutsa
Surema, Mosimutsa Marombe. Kolenga nokwe zakadidi Rainbow International Studios. chirongwa nicho chikakuna Gospel Top 20 likando sane gidza gari violent drove zvakamira seiseiko kwamuri kweyeyo apo wewe kwirire Ngaende people ndisina Jesu azeo makuyana iye muchengeti wangu It's nice to know you are logged into Kunashe Gospel Top 20. mama ndiri Jesu andakatenda mari ndingaende people ndisina Jesu Kristu Down to number 2 and nongoti makorokoto nezigorokoto makorokoto uye makorokoto amuhlope tenda mari ndina muziva Maria akuna loveness emukapfumo nechimbo chinonzi wandakatenda maari Zina